Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramana nichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ende maupdates epanapa tinoona kuti kamabatanidza. Ndiri kumbura kuti tisaskipe this video nekuti ndine interview yandakaita mastreets esocial media yemunhu aita zvekuhura ende iye mutauro waita painterview iyoyo aiti ndichiri kuhura. Asi kuhura kwaari kuita ari kutaura iye kuti akazopindana nematambudziko. Kuti muteerere matambudziko aanga achitaura kuti akapindana nawo, zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinobvunduka zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Vadikani, first update evidhiyo rava Christopher Mutsvangwa apo pavabuda mastreets esocial media vachitaura pamusoro penyuka yemabhunu navageza. Vadikani, mastreets esocial media takambodzwa kuchinzi nyoka yemabhunu akasungwa kuSouth Africa. Ndo munzwiro watakazviita ende kubva musi iyoyo hatichanzwe nyoka yemabhunu achitaura. Mastreets esocial media zvaaimboita akabva anyarara kuti zi. Zvisinei, Christopher Mutsvangwa buda achitaura kuti hanzi musati makaenda kuSouth Africa munoita freedom yamunofungira kuti kunokutiri safe, nekuti hanzi hamusi vanhu vekuSA, zivai kuti kunyika yenyu yeZimbabwe. Ende vataura nemadimikira zvasiya veruzhinji vane mubvunzo pamusoro penyuka yemabhunu nageza kuti bo here kamutauriro kaitwa akaka. So da kuti muone video, wapedza kuona video tazvaona off comment section. Ndatimbone this video. Well, we are very happy also that South Africa has taken some steps to prove that those who are against Zimbabwe cannot handle the hosting by South Africa as if South Africa is Mozambique or Zambia during the liberation struggle. Mozambique was prepared to suffer for Zimbabweans. Zambia was prepared to suffer for Zimbabweans. South Africa is a sister republic to Zimbabwe. Some people have got the mistaken idea that you can go and be hosted in South Africa and start shouting bad things about Zimbabwe and talking subversion. They've got a new comeuppance by South African laws. They are being told, not here. We are a sister republic to Zimbabwe. We fought with the ZANU-PF. We know each other. This is not your home, South Africa. So ananyoka yamabhunu zvinenge zvati shatei. I hope it is a signal to others who were spewing hatred and vituperation and all sorts of unmentionable words about ZANU-PF and our leader, that South Africa will not tolerate. It can't be a home for vitriol against Zimbabwe. Maybe the social media can be used for more useful things than what Nyoka Yamabhunu and Geza and all the others have been using. South Africa is not prepared to tolerate that. I thank you. Thank you all. Next update inyaya yevidhiyo randachitaura riya kuti ndakaita interview. Dakuti muone video iriri. Wapedza kuona video tazvaona off comment section kuti bo here indakangoitawo interview sezvairi sikamusandiroverere pamusoro peinterview iyi. So dakutanga ndakuisirai interview. Ndine nhamba dzandakaisa ipapo dzemunhu dzandichaisa ipapo wanonzi Mambo Mutize, dzemunhu akakonzeresa kuti munhu uyuyu asangane nedambudziko iriri, akazorinyongondora futi. Iye futi munhu uyu achataura kwekupera kwevidhiyo, mubatsiriro waanoita vanhu. Dakuti muone video, wapedza kuona video tozvaona off comment section. Inisahatirari ndaenda. Much love. Ndichikutsambirai zvekare pano paHadzirari 263 muri yeZimbabwe. Ndine hatirari wacho ichange ichifambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndakagara nemukadzi wandakagara naye, uyo wandoda kuti azivise mhuri yeZimbabwe kunzi anoitwa ani kana zvichiita. Makasimbei? Tiripo makadiyo. Tiripo. Munokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe kana zvichiita zita renyu muchitaurisa? Pamusoro imhuri yeZimbabwe ndetowo pana Chigambisa ndobva kuChegutu. Alright. Panapa tikutaura tina Panashe.
Panashi ataura kuti anonzi iye Panashi ndanzwa nyaya yako ndamboiteerera ende inyaya hatingati inorwadza but hazvidi kudzokororwa futi. So toda kukurukura naye. Takurukura naye toda kuti tizotaurawo mafungiro amunoita. Panashi, unokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti chii chaita kuti ndiuye panapa ini ndiuye kuzotora nyaya ende chii chakakonzeresa kuti upindane nematambudziko auchataura nezvawo? Unokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe? Chakaitika kuti ndizosvikawo pano apa ndiri. Ndakadanana nemurume wemunhu. Alright, mira Panashi. Kudanana kwawakaita nemurume wemunhu, waiziva kuti murume wemunhu? Aiwa, ndaisaziva kuti murume wemunhu anga asinondiudza. Makasangana kupi? Takasangana iko kuChegutu kwandogarewo. But iye haagari kuChegutu. Vaigara kupi? Iye aigara kuno kuHarare. Alright, saka aitomboshanyawo Chegutu? Waisatoziva kuti ane mhuri anti? Ndaisatomboziva kuti ane mhuri kumba kwake. Alright. Pane panoda kunzwisisa futi, panoda kubvunza. Vanhu vanozondibvunza maquestion. Sikada kugara ndamabvunzawo andiri kufungira antika. Unoita zvekupinda mubhawa. Waiita zvekupinda mubhawa kana kuti unoita zvekupinda mubhawa? Ndaimboita kudhara. Usati wasangana nesituation yauchataura? Ndisati ndasangana. Kubva pana asangana baba wangu wakabva wanditi aiwa izvozvo zvandisi kuzvida. Pandasiya. Maigara mese here kana kuti munhu aingoita zvekungomboshanya odzokera? Chii chainatsoitika? Aiwa, taisagara tese, aiuya achienda. Ende wanga wakatonyurawo murudo? Ndakapinda zvizvo. Alright. Chitaura dambudziko rako. Chii chakaitika after wadanana nemurume wemunhu? Chakazoitika ndechekuti ndadanana nababa. Mukadzi wavo akazobata nhamba dzangu mufoni make nemurume wake. Ndobva tanga wandifonera kuti iwe kudanana nemurume wangu. Ndabva ndatangawo kupindurawo rafu semunhu anga akanyurawo murudo. But wanga wakutoziva kuti murume wemunhu ende iwewe wakamubvunza here nezvemukadzi uyu? Ndakamubvunza. First days akatomboramba. Asi akazobvuma? Asi abva azobvuma. Makaramba muchidanana? Vataramba achitombokontinya. Mama nenguva yakareba sei muchidanana? Tara negore ne6 months. Saka rudo rwaitotsva hati. So chii chakaitika, chii chakazonatsoitika? Nokuti zvandanzwa manzuro andazviita kuti utaure wega. Chii chakazoitika? Chakazoitika ndechekuti ndaudzwa kudaro. Irini ndabva ndaramba ndichiita nharo semunhu anga akanyurawo pai murudo. Ndaramba ndichiita nharo ndichikontinya nemurume uyu. Ndagara tichidanana. Ndobva ndazongotiwo rimwe day ndobva ndatanga kungomuka ndichirwara nemudumbu. Ndobva ndatanga kubleedha. Ndatanga kubleedha. Ndobva ndagara. Ndobva ndaudza Mira, wakaita nguva yakareba sei uchibleedha? Ndakatombochofa dzinokwana kuita 3 months. Wanga wazivisa hama? Ndandavaudza kuti titombofamba but Pamaifamba zvainzi chii? Ndaingopiwawo zvandaipiwa zvinzi ndanoshandisa zvinoita. But vaisanyatsokuudza zvikuitika? Vaisanyatsondiudza kuti hatizvikwanisi. Alright. Koye murume uyuyu, iye wawaifambidzana naye uyu, akaramba achidzoka here after wamuudza kuti ukubleedha? Kubva pandakatongotanga kumuudza kuti ndozvaakuitika. Akabva ati iwe gadzisa nyaya dzako wega. Haana kuda kuzombodzoka. Mafamba, chii chakazoitika umberi? Tafamba. Ndo pandakazoendawo kwana Bhozhongoro. Mira. Waingobleedha? Ndichingobleedha ndo pandanda kubuditsa pakatanga kungodonha honye. Dzakatanga dzibuda dziri dzishoma pesira dzakutobuda dzakawanda. Wakambozama here kubata mukadzi wemurume uyuyu? Nekuti matsanangurwa azvaitwa nyaya iyi handi akazotaura iye kuti arida kukugadzira? Akandiudza. Alright. Wakambozama here kumubatawo pafoni mukurukure? Ndakatombozama kumubata. Ndamukumbira ruregerero. Ndobva atadza kunzwisisa. Ndo pandakazoenda kwana Bhozhoko. Ndo pandakazondovaratidza piki remunhu wacho. Bhozho ndi Bhozhongora? Bhozhongora.
ndopandakazondoratidza piki remunhu wacho kuti munhu wacho ndeushu. Ndopavakazotaurwa navo amai vaive nabhozhongora ndobva vanzwisisawo ndobva vauya. Vauya kudaro ndopatakataurirana bva ndakumbirawo regerero kuna amai vaivaya ndobva vandinzwisisawo ndovakazouya nini kunoku. Mirai, isusu toziva kuti munhu akagadzirwa sewei yamakagadzirwa nayo iyoyo, manzwiro atinozviita nemutoro watinoita nhau isusu towanzonzwa zvichinzi panodzokerwa kune munhu akazvikonzeresa kuti zviitike ende ndiye anokwanisa kuzvimisa. Zvakafamba sei ipapo? Makaendeswa kupi mimi after vabvuma kuti aregerero ndarunzwa? Takauya kunonzi kwaMambo kunoku. Mambo Mutize. Mambo Mutize ndokwatakauya. Ndo vakazvikonzeresa futi. Ndo vakazvainzi ndo vakazvikonzeresa. Mambo Mutize vaiva. Tasvikawo sezvo amai vava vabvumawo kuti vandiregerere ndakumbira regerero kuti handichafe ndakazviita ndakaita nekusaziva. Ndobva ndagadzirwawo. Pandapiwawo zvandakapiwa. Pandandoshandisa. Kubvawo pandakashandisawo kusvika izvezvi handakunzwa mushe hapasina kana problem. Saka iwo wakanzwa panotaurwa shoko rekuti murume wemunhu uchamira. Aiwa, ndakutotanga ndatobvunza. So, but varume avo vari kuti si murodhi handi? Kuti si vari kuita. Alright. But vachiti si kuda ndotanga ndatobvunza kuti makamira sei. Ndochekutanga ubvunza. Handisati aenda kumberi ndochekutanga. Alright, iwo Mambo Mutize muchenda unobatsirwa Mambo Mutize havana kutaura here nyaya yekuti ndoda kuripwa kana kuti havana kutaura izvozvo? Vakataurawo but ndakatongoudza kuti zvekuripwa kana ndazongwavhawo ndatsvaga-tsvagawo handizoshayewo chekutenda nacho. Sezvo ndakabatsirwa. Muzovatenda nekuti zvogona kuzongodzoka futi. Hatiyaita sekudaro. Alright, muri eZimbabwe ndofunga mazvinzwa. Kana uri kudanana nemurume wemunhu mushonga mauwana. Right, panapa tiri paMambo Mutize. Mambo Mutize makasimba? Ndinofara kana muchifarawo. Tiripo. So tiri kuona vanhu vazhinji vari kungotaura kuti tabva kwaMambo Mutize takaponera kwaMambo Mutize. Vanhu vachide kuziva kuti ndiani chaiye anombonzi Mambo Mutize ende munobatsira matambudziko akaita seapi. Muri kusheedza munhu wese here atambudzwa kana kuti atambura asiri kuziva kuti openera kupi? Inini vanhu vakawanda ndonga vakundiziva nokuti hapana kwandisiri. Kuredhiyo ndiriko, kuna Bhozhongora ndiriko, kuna Chibanda, kuna Hatare ndiriko, amamedias mazhinji ndiriko. Saka vanhu vakawanda vakundiziva. Handibude ikoko kuenda ndichizviadvertise asi kuti ndinobuda budikidza nevanhu vanenge vaita kuti ndibude. Matambudziko andinowanza kubatsira inini ndinowanza kuda vanhu vari kutambudzwa nemweya wakaipa. Vakabirwa, vasina vana, nevamwe vanhu vane matenda akasiyana-siyana, vanobata zvinhu zvisingabatiki. Vanhu vanobata mari dzichenda zvisina musoro. Ndivo vanhu ndinowanza kushanda navo ivavo. Tongoti ndinhu vanobatsira matambudziko akawanda muno muZimbabwe. Zvinongonzi zvese zvinokonzerwa nemweya wakaipa ndinorwa nazvo. Because inini ndiri opposite naSatani. Ndo mashandiro angu. Uye ndiri against nevaprofita vazhinji nen'anga zhinji dziri kudyira vamwe vanhu mari. So ndakaopena foni yangu mumaaudios yavanhu vataura kuti no, tatambudzika Mambo Mutize, tiri kudyirwa mari dzedu nevabatsiri asi vasingazokwanisi kutibatsira. Vamwe tinovapa mari dzedu tiende kumisha kwedu vasingaende. Vamwe tinovapa mari dzedu vachitokwanisa kutibatsira dambudziko redu vatinotumira mari tiri kunze kwenyika vasingazotigadzirire. Inini ndinoudza vanhu vakadyirwa maronzi. Inini so far ndakagadzwa inspector kuzinata nekuTMPC, kuzinipa nekuTMPC. Kune vakadyirwa mari dzavanovabatsiri ndinovadaidza futi kuti uyai kuno tigare pasi titaure, titere mari dzenyu idzodzo pasiri pamweya panyama futi mupiwe mari dzenyu nekuti vanhu vakawanda vari kuchema vachidaro. Ndo zvandogona kukuudza. Mambo Mutize, ipapo ndine mubvunzo kuti imimi munobatsira munhu wese ari paground here kana kuti ari kwaari ikoko munokwanisa kutomubatsira? So pane zvinhu zvindiri kubatwa nevamwe vanhu vari kune dzimwe nyika dziri kure dzandisingati ndambonzwa mazita adzo. Ndiri kuvabatsira vachipa matestimony. Vamwe vari kuzotoita kuti mambo tatova ready kuuya ikoko nenyaya yekuti zvinenge zvaita. Vanenge vakuuya kunosarinda mishonga nehama dzavo. Vamwe vanenge vakudedzwawo kunzi uyai kurufu, muwenge aparara. Kuna vanhu vasingade kuuraya muwenge, vadati muwenge angoenda nemishonga yake chete. Saka vanhu vanouya nemishonga yavo
ndinoita kuti munhu auye nemushonga nokuti munhu anenge achiroyiwa anenge ati ndinoda kuuraya. Koita mumwe anoti amambourayai saka ndinoita zvinoda munhu. Because ini handiurayi munhu asi mushonga yemunhu ndiyo inomuita sei? Ndiyo inomuuraya. Alright, vachada kubata Mambo Mutize nhamba ndichaisa pascreen pevhidhiyo iri. Vachada kuvabata, vachada kubatsirwa, handei kwaMambo Mutize. Ende inini ndoda unofona munhu anotaura kuti mambo makadii henyu ndiri kwakati. Dambudziko rangu ndire chakati nechakati. Kwete munhu anongotanga kuti mambo makadii henyu. Hai mambo kuri sei ikoko handizangu kutaura nyaya ino ndiri munhu akuzikanwa navanhu vakawandisa. Akubatsira vanhu vakawandisa. Komborerwai. Ya, ndinotenda zvikuru Mambo Mutize nenguva yamatipa.